Mamuka sei mhuri yeZimbabwe? Tirikufara kusangana mangwanana nhasi kuti tipanane ma-updates ekoti yaComrade Nyoka yeMabhunu yasita nhasi. Koti yakwanisa kusita zviri successful, then vakomana veInterpol vari kupusha docket rakagadzirwa neZANU-PF kuZimbabwe. Havana kukwanisa kuatenda court nhasi, asi chataona ndechekuti vachiripo because vatumira excuse vachiti vane imwe case yavari kuatenda ku high court. So bail application yaComrade Nyoka yeMabhunu yanzi ngaipinde musi wa14 May. So vachapinda kubail application court musi wa14 May. So zvanhasi vari kuramba vachidzoka kwavanga vari, then vari kufambira nyaya dzemapepa avo. Notify kuti no, in terms of paperwork mapepa ese amira zvakanaka. Then submission yaitwa kucourt nemalawyers, magistrate wafara because pasubmitwa video rakaproducwa naComrade Mutsvangwa vachiti ivo vakavamirira kuZimbabwe vachivapomera mhosva yekuti vada kubvisa hurumende. Haimo mumakotsi iyoyo, but isubmission yaratidza kuti this case yaComrade Nyoka yeMabhunu is a clear political persecution case. Saka pamwe pacho toda kukumbira ruregerero kuna Comrade Mutsvangwa kuti taimbopopota kwavari vachiita masubmissions avo. We never knew kuti he is part of us. Vari kutaura zvinhu zvichatibatsira in future. So for now case yedu yakwanisa kugaina ground yekuti iwe a clear political persecution case. The submissions dzaitwa nemalawyers court, the videos were recorded and shared. So all those things are now with the magistrate. So Comrade Mutsvangwa, dai maitawo 2 or 3 more press conference muchitaurawo zvaComrade Nyoka yeMabhunu. If you really mean it kuti you need to help us indirectly kuti mukomana uyu anga akachengeteka, ma-press conference enyu ari kutibatsira in this case. Ari kuita kuti nyaya yaComrade Nyoka yeMabhunu mapepa avo abude zvisina problem. Then musi wa14 vakasununguka vanenge vari padhuze ngatisanganei futi kucourt ikoko kuRandburg. Tinoda kutenda vakwanisa kuatenda nhasi. Vana Comrade Gambakwe vanga varipo vachakwanisa kukupai more updates in live version. Isisu hatina kuzodzidza zvekukwanisa kuenda pazvivhitivhiti tichitaura nemi zviri live, asi zvishoma zvatinenge tiinazvo zvinonzwisisika zviri easy tinowana nzira dzekugoverana nemi. Tiswere zvakanaka, ngatirambei tichishare channel kuitira kuti tese tinge tiine maupdates ekuti chii chiri kuitika munyika medu. Nyaya yepolitical persecution is not a joke. Maona maphotos akasendwa pamusoro apo ezvigananda zvakaka zvatumwa paembassy nezuro, vamwe vanga vachihwanda mumiti vachitora mavideos vachitora mapictures edu. Isisu hedu hatisi vanhu vanovavhunduka because this is the 4th chimurenga chatanga ichi. So you cannot go to war unprepared. We are very prepared to save the people of Zimbabwe. We really need to be in this war. We are enjoying this war. So, but the good thing is that we are not provocative. We are doing our things
tiri wane purpose yekuda kusevha nekusunungura nyika yese kuti vanhu vakwanise kuita mabhizimisi avo nezvakasununguka, uori hupere munyika kana kuti hudzikire. Tafara comrade Sanyatwe wanga vachiadresa paya, vakomana generator riri kudiwa, dzoserai generator ngariwe panzvimbo, toda kuriona. Hamungotauri kuti makatenga generator isingaone. Toda kutendai comrade Sanyatwe. Vanhu vanga vanyanya kuita umbimbindoga nekuba generator, mutoti update kuti generator rawanikwa here, raapo here paNational Sports. Mazvita Zimbabwe, tichakupai mamwe maupdates kana paine information inenge ichiuya. Tatenda.